Right. Gatiti changam guys, because ndinongori nenguva diki. Shakari, I think I've got only 2 hours to attend up TikTok. I have only 2 hours to attend up TikTok, guys. I have only 2 hours to attend up TikTok. Saka tinoti chikurumidza chifamba. Ndandisingatofanga kuita live yo inasi because nachini chazoyana yamuhlande ndine time chaiko. But here we are. Kuno kurutonera kupi petronera ku Cape Town. Hi Edlin, how are you? Happy Heart, how are you? Guys, itime share life nekukurumidza ka. Itime share life nekukurumidza tifambe. Itime share life nekukurumidza tifambe guys. Itime share life nekukurumidza. Tikurumidza kufamba because ndingori ne 2 hours tobva naenda ku TikTok. Nasi kuswera pa live kwawo. Ye 2 hours ndobva naenda ku TikTok. TikTok wacho kuti ndoda kuzokurumidza kupedza ndobva ndarara because mangwana nzi you have 7 minutes. Kuri kupisa. Zvisingaiti kune heat wave chaiyo. Ito zvototi mangwana ndoshiya kuti basa mina ndakapfeka ndikuti chinhu chinopinza miri kuti icho. Ina ndakapfeka iko mangwana. Ma wardrobe ayo. Kuti na munhu zvedingira kutsvaka tu maringirikiri, tu marokwe, tu dress. Kupisa singaiti. Kune heat wave. Next week yes. Next week yes. Kune heat wave isingatoiti. And TikTok party no zviriko TikTok party iriko na 7 dzekuno ku 8 dzeku Africa, 7 dzekuno ku UK, 8 dzeku Africa. Pa flyer vagadzirisa yesi amamwe 7 dzekuno ku 8 dzeku Africa TikTok. No, TikTok party iriko na 7 pakati kanganisa kunyorwa but ivo vari kuzviziva 7 dzekuno ku 8 dzeku Africa. 879 no zviriko kumasele pakatokanganiswa ipapo i7 dzekuno ku 8 dzeku Africa saka 2 hours 2 hours hanzi ai sisi pochi pakaipa kuno kukutawa pakaipa takangopfeka izvozvo zvinotopinza mhepo chaiko kupisa 7 kuno kukairi chako kuna madzimai kuri sei kwamuri kuteke how is it kuri kutonorere. And so, even honestly speaking, I prefer Jangu Chandu. I prefer Chandu than Swahili, honestly. Because of my sinus, my allergy, I don't see much of Nisa, time summer, more winter than the bone to Kangama in the nation, my sinus. I prefer winter though. So, hey, Pakaipa. Hi, big guys, how are you? Right. Gatifambe guys, gatifambe tegaiva mutegaiva mwasipo tifambe tindire mbere tegaiva mutegaiva guys, tegaiva mutegaiva tifambe tindire mbere tegaiva mu fast guys tusvike pa 550 and then we start. Tatoipa 307 and tegaiva mwasipo 310 and they tone guys and they tone. What if I lay on as I can have winter and time summer? It's horrible. And I shall be said that most of the bus posh mark said the rock bus and did the scobas and next again she was a book bus. Daku struggle, Kuacha finally Panas Batano bigger. Darara, Dakum can she had the Zakuma 5 up and the rock material doing executed 10 to 1. Davundu got up disappointing, I say. So I Pakaipa. Chando chiri nani shachoka ikitora chokwani. Azvechuwa wanga mutedzi kuna mandisa. Chero nese chitobabiwa zvesezvi. Saka I prefer winter zvangu but anyway tingagodi. Ndo zviripo. Like Sunday guys tapa 355 Sunday. And guys hatifambe tifambe nenyaya and 20. So I'll check it and I forget. Hi, Chumbakadzi muri say. And they 20 guys had family 20. And this is was to turn off the eating. Akataka kudhura sei wenawe magetsi acho naiwe.
Quite ice cream. Thank you. And we try ice cream. I'm going to take the pin of my days. No, flash my ice cream. Snally, but I say, but you know what? Nobody want to why from music. You didn't do it in the camera. Jesse. Man. Yes. And she did somebody that one thing that I don't know how much this ice cream. Something I can do. Oh, yeah. Thank you, Katie. Temperature is 27 in us. 27 temperature, guys. Right, guys. Take a I'm 10 to 1. Take a I'm 20, guys. Take a I'm Wangavasi. What the weekend? The weekend I engagement. No, sir, I'm not singing my life. We get an engagement. As Magnum. I use my guys, Magnum. I had to go for the day. I'm going to watch Tingo. I'm going to watch Tingo. My sister, I should do McDonald's. You do McDonald's. Right. Could I go 27? There is a guy started about 450. Chapter 450 and day. Temperature my life. Yes, Swan, how are you? Oh, yes, we didn't take so right. Within 10 minutes in the industry. I think the maximum in 25 to stand at 20 past 6. What a sharp. Because there's one 4. What I did. Okay, ma'am. I didn't text. Can I ask him because I ice cream? Couldn't look one because ice cream. Couldn't because all many my ingredients. And yet, good my ingredients, says Azil. Go Africa to show you. But I should my ingredients, should my ingredients. Kuno kwa yezo dila, kuno ice cream type puts muzo tu na everywhere. Apa zakati pash ma 1 pound ice cream. Kuno type the ice cream. So kuti ndoshi mashakanga zakati futi sababu na kapinda muno. So kuti apikerere nda kushihla shose. Wo pisira wafuta. Panaka ngoshisia ngweta diet yangu na chonda body yangu yatso kudona zvakanaka. Magnum. Inodhura kuZimbabwe Magnum. And it's expensive Magnum because Zimbabwe South Africa. Kuno kuchi Magnum usually 2 pounds. Me think me 4 Magnum 2 pounds something. Alright guys. Munataka kumira ndiye uyo. Akuti ndiri tax. Asi tichimira kuti tax yake isumuke asvike kumba. By the way guys, ndiri kuguta ndiri chichemo. Ndine chichemo. Anze vamukuje. Iyo ice cream yacho. Ndine chichemo guys. Munoziva kuti mai vaya vemasiso vaya. Nyaya mai vemasiso. Ndine chichemo. Munoziva kuti zvinhu zvamai vaya guys kuna vanhu vakapledger mari yekutenga mabeterial amai vaya nezvinhu havana kuunza. Vanhu vakapledger hamuna kuunza guys. 2. Number 2. Bida notaka chiti pai kushop kwa munotenga tidileni vekushop ndobva tapiwa guys manikiri maprice atiri kupiwa ka kwanzi yezvinhu zvakakwira handisi kuziva kuti toita sei guys. Honestly speaking nditokumbirawo kuti ndipeme guys because takatostaka. Alright, saka kumapuranga kumbeshe ma-treated poor. Mandichaisi mapuranga, ndese ma-treated poor.
ndo zvinonga zvitori nani zvacho asi hai maundoframe handichazindodimanye because kana akati ma9 pen nema6 pen imi ndimukatondipe kote ndimukachitondinyorere zvimuri kuda zvacho imuni tizenjimbomira tumboplaya izvi kuita kuti ndichikote zvamuri kuda imuni because because ndatovatimamini yakawandisa mwachichibvise pane zviripo zvacho izvezvo mwachiti ichi chakati isai chakati ichi chakati isai chakati kuita kuti ndizive zvinonyatsa kuda chaicho chaicho because ndatopinda papitende ndakuzorizinana nebaba vekushop kwacho kuti guys zvimwe zvinhu zviripo singe vakakaisa maib shisa ndavati mabvisei musenyi mazenge chacha because quotation ibashisiwayo avanga vakataura maib shisiwayo ari mangani ari 14 akutotaura $356 mashisi chete ndikati bvisei muse mazenge anoona saka ndizvo vakuti futi kwai mapuranga ndichabvisanisa chipi because taura chokwadi guys maprice tona azvichaiti izvo zvapa ndinofanira kuti ndipeme something like 1,000 kuti tikwanisa kutenga zvinhu zvikunzi kwai zvinhu zvakakwira anoona saka ilist yavanisendera nhasi after tatenga zvidhina tatenga chi ilist iyo list saka ndopana ndakuzvizinana baba kuti zvinhu mari iyi yawanisa vedini handisi kuti muda tidini after papa takanga tati wani zvinhu mari yacho yakwana zvinhu saka pari kufamba sei saka ndabva ndasitaka guys vedi pamberi pamwari ndokukumbirawo veduwe kune vanhu vakanga vapleja hamuna kuunza takatositaka izvozvi mabhiriji acho davanenge akungotiwo handiti zvimwe zvinhu hapana saka ende pasina zveshuwa hapana chacho vanokwanisa kuita ndimaona saka chatove chikumbiro guys inini nyaya yamaya vakandoda kuti nditongoibuda hangu ndibude masviri guys iri kuramba tingoramba tingodzokera pairi anoona I keep on going back panyaya iyi ndechida kuti nyaya iyi idini ipere vanhu vachasemagambo handisi kuziva zvati zvinhu zviri kutengwa chinonitsaka mai ava vapo handi mai vari South Africa saka zvinhu zvacho zviri kuitwa vasipo handi vakaramba kuti havadi kugara kuZimbabwe imba ichivakwa saka iri kuvakwa vasipo saka ininika zviri kutondipa stress guys taura chokwadi it's giving me stress anoona it's giving me stress nyaya mai ava mufunge ndandatoti ndapedza ndatangomira kuti vanhu vapedza dai ndiwana baba vangu ndokushopu kuti tonditumira quotation kana uchida kuzama maib vanozoisawo vega vidu ini ena akambochikwanisi kana vasikana kana ndaneta vidwe ndaneta musha wavo tangwira tikuvavakira maimunya semunhu asingasaona vaibofuta kana vatisenda kudzokera kuSouth Africa vangasiya vana takangoita kuti vawane pekuzogara naso tisenda kudzokera vawane pekugara kuSouth Africa vakadzokera bose vangasiya vana and it's been 3 months yakaita 3 months vari kusina kumbona vana so she had to go back kuti vanoona zvakamira sei saka pari kunetsa vedwe pari kundinetsa ndimuri kuona pari kundinetsa vasikana vedwe ndiri panguva yakatooma izvozvo ndipangu yakaoma masikana saka vedu ndipewo kakonde vedwe tingopitipedza nyama ini iri ramba chingodzoka bhikwa ndiri nyaya andichadi zvekwamwari cheko ndakuda kubuda masviri ndimona saka vedu ndikumbira because takatobhadhira bhirija tikatotenga zvidhina tikatenga semendi tikatenga zvimwe zvinhu demasana zvonuti hazvichaiti letu patave hazvigoni we can't hazvichaiti remember tanhu wakatombobvisa ma tikatenga zvinhu tikadii twakuzongosiya pakati that's not it kana mwari checho chavanga tiranga we don't hatidaro totongopedzisa imba yavo iyo tovapa hatidaro bhirija cheche mari akatora tongosiya hazvibudi hazviiti mamino guys handichazivi thank you Sue waita hako Sue by day one hanzi ndisa 30 pounds thank you Sue thank you very much Sue waita hako thank you uyo Sue atoisa ke 30 pounds kuvakisemba sipo mawani nima ndio godi ndakutodhilana nababa ivava ndikaenda kutodhilana baba veshop street ivava handiona zvinhu zvongotengwa vongotaura zvinopedza vongotaura tapedza ima pasina chokuti chibozi bhirija mari takatomba handimaona kwadi wakatoidla ikatopera
Animona. Oh, thank you, Sue. I can't magi and this atiti zvakadaro. Then singita kuta kubatsira kukunyepera. Kune kuri kubatsira kukunyepera kwe-cloud. Kukuti because zvawo matakuti takusiya. No, we started the project for here, we have to finish it. Takatanga project chivatangira tinotongova totopedzera ipapo. Titongopedza tisi vanhu vari fake zvokudaro. Tisisu tinototanga project tinoti zvatiomera takutiza. No, we don't do that. Tinge tisina kupa from the heart. Takavaitira from the heart mai. It's just that kuti yatora nguva yakareba nyaya iyi. Inini wacho ndatoda kuonayo. Ndakuda kuti ichipera. Ndatoda kuonayo. Yatora nguva yakareba chete. Ndaitei madhati. Ndokumbira guys ndakubatsira zvavo guys. Varuda havo kundikubatsira apa tipinde tikungonita ekuti titenge zvese zvipere. Tingopa baba mari yacho zvipere zvinhu tozati yapera tozongodzoti yapera because ndofunga ndo zvacho zvasara kuri kunzi zvacho zvakakwira mari yatatamboudzwa maprice nezvatazoona zvasiyana. So ndokumbirisawo guys. So far ndine 30 pounds chete yabva kuna Susan. Ata chete 30 pounds yake. Anobatika because ndisabhuku. Anobatika ndo vakamupa stand ndisabhuku. Varipo havana problem. Havataura every time varipo. Ndozvazvinoita mai munyamba ndindakatanga ndinobva kutongopusha. Ivo zviri pavari kada kutedzera kuti nokuti she's not into that. Munhu akutosangana nezvakawanda paupenyu. Kuti kuita bofu, kuti kutatambura chekudya changu kutodii pakaipa. Saka munhu anenge achitotawo go through a lot. Ndosaka isusu mushamwari dzacho dzerwendo tiripo madiaries. Totongomeka sure kuti mutoro wacho ureruke. Well, Brida aripo don't know what. Brida is there. Brida aripo anafana toinda ata Brida ndiye aripo. Vande kumamishava vanototya. Don't know what. Naye akusandi iwe. Vana chipleja papa nditenga masemendi. Ndinga chikana 1. Ngaunzake apana. So guys, ndibatsire ndibe kwakani 10 pounds guys and 10 pounds ana chichimira uyanda svika. Tipedze imba ya. Vakuzwana pogara nevana. Vari sei vari ku South Africa vangori ku South Africa vangu vachimbogwa ndi mwana umwe chigumu chacha chakuda kudamburwa chimwe chigumu saka ndoshonga achifamba nacho because vangu vachinzi vaende kumasipatara zviombe saka vanotorone ma problems avo mai vanotorone ma challenges avo ma problems avo chaiwo ndo vanzwisa hangu in some sort ngoti she's going through a lot mai she's going through a lot mai she's going through a lot mwana akapotsa kubvisa chigumu vasipo akuzi chigumu chinodamburwa Andokupira guys vanoda kutibatsira vanoda kupledgewo guys vari kuda kuisawo ma 10 pounds 5 pounds anything guys $10 $5 avana handizototara public pana vachinzwa avana vakapledge avana mbobhadhara ndikutotara public vachizvidzwa avana mbobhadhara Alright, handadzireka indi kuti gosoona tinodi aiwa pama IBCC sai masenge chaiwa. Apa sai masenge kuti zvireruke because pakati ipira pakatuka. She's going through a lot my guy. It's going through a lot. It's going through a lot. Tando kumbiroka 20 pounds. Thank you, Lisa. Thank you, my sister. Thank you, Lisa. Iyo namba yakunda iyo iya. Moms vangu muri say, Mama Duri Masera say, Valari. Ari pa rekunda yani ngasipo.
Just say. Cherry aripo, cherry mazalo aripo pagaba. Aripo cherry. Hey Susan, thank you very much. Thank you. Kundani ngasipo cherry aripi. Kundani ngakavata ngasipo. Hanzi pamaka garanzo. Andisikuoneka ini. I hope I'm born and die. Thank you, Sandy. Thank you, Sandy. We are saying thank you very much. And send me the details. And Tina details actually mean to track a send me the account details. Thank you, my sister. Thank you very much. I'll send you the details again in my PO and in my track and in so far again in my track. Right? As Kunda Pomona, I repair this morning. Anyway, Kunda can open numbers about details. When you can rock say, Kunda say about mother. Nana manje ndikavhara pa ndotsvaka zvirega ndotsva ndikazvirega maiwe nemapisiro akuri kuita. Okay, auya kundai. Right. Thank you very much. Thank you. Sakapana 30 years Susan, my sister said, Jaita kana nana, sakandenda ne 50 pounds. Nenda ne 50 pounds. I was at 20 hours Susan 30. Nenda ne 50 pounds. And I go, oh, sana nsingamoni because kuzokukwa kutagwa kuzokwa ngauchire wao. Na ndisiri kuona. Okay, and apana mangwasi kuona ma comments. Jaita. My details are guys. My details are guys. Thank you, Lisa. Thank you very much. Right, 150 hands for the temperatures. Taruchesa Mari, when I'm not even to tell you, we want to know to tell Maria, which any Marina is a nigger in the Santa Canula pass. You will, don't go to upset and bonding him. Santa Marina, because I told you, second dig when I guys, don't change a program. Many go change a program. And I'm not equal. Ariko, but that's not Boma for my equal natural because to shoot of some winter at number for the set of my equal. Avere asanda kusetwa maeko nachana ntanga asetwa because akuna hanya kushanda shanda. Mrendi dexo mrendi uma kuona antika zvaita here guys. Mkitene ndakamira ndini zvaita ndi zvaita ka guys. Zvaita here. Zvaita. Pindureka guys tuone. Right, and zvaita alright. Need bing. Thank you Ningirikiri Isaac. Alright, so okay my love. But hey, in South Africa,
painozosvika zimbabwe yabatwa. Thank you for 500 rands. Thank you for 500 rands. Thank you for 500 rand, my love. Thank you very much. Thank you for 500 rands. God bless you. And South Africa, it's 500 rands. Thank you very much. Thank you very much. Right. Right. Pane vamwe guys. Andakubatsira guys. Pana isa 500, isa 500, tumira 500, order 500 rands ku SA. So yeah, I hope kuti vana chaisesa kuti inozoinda yakati okutati pakubatwa apa pamacharges apa. Thank you guys. Right. Team vari paere vedu vari paere vamwe vasikana chimirira musikana wedu tawe vari paere vedu tiri kuda kuti tingangoguma kana chenda guma ndichazongokontinua ndichiguma kumberi kokuta kuti zvifambe kuti ipere mba yacho. Ndaneta ini hands 500 is 30 US. Yes, saka vaisa 30 US, that's fine. Ndombodechengeta kuitira kuti gawazowana uimeri kuSouth Africa kokoko inobva yacho zoenda yakati kuitira pamacharges apa. Right. Yamaive masiso. Right guys, vari paera vamwe vandandibatsirawo guys. Utoone usimbe kuti uyadzokuiti answer yenyu, but andizivi handisi ndotumira vanotumira vari South Africa ndotumira ndombozoti anotumira ne vari South Africa ndovanotumira maive masiso vavaya munhu mukushopu kunotengwa mamaterial ndiye atumira list achiti zvinhu zvakakwira mari nyama akatumira zvinhu zvikuita maprice akati zvinhu zvakaita maprice akati tatorwa neshoku nelist yandaburisa apa yacho yatiningirira yatitaridza baba vasai mukoma Silas vacho. Saka tukutopema. Thank you very much. Uyataisa 20 pounds yawe lisa 20 pounds yake. Kuna imwe 20 yapinda kundai, kuna imwe 20 yapinda izvozvi yaiswa. Kuna imwe 20 yapinda kukusoko koko kwane 50. Kuna imwe 20 yapinda izvozvi and then 500 each. Vanga vakawana nana. Kune vanhu vakapledge andikuti remember kuna vakapledge paya hapana kana 1 akabhadara. Ndototara pa public vachizvinzwana vari pa. Vanhu vese vaipledge vave kana 1 akabhadara hapana. Kana 1 akabhadara hapana. Kuna imwe 30 chabva kuna Susan kundai, kuna imwe 30 chabva kuna Susan. Kana 1 akabhadara vese akapledge vaya not dololo switch hapana. Saka tadzokera futi tichifara chifunga kuti tasvika tadai. Thank you very much my sister. Thank you Posh. Kuna 10 pounds. Thank you Posh. Thank you Posh. Thank you very much. 10 pounds kuna kundai. Thank you my sister. Thank you my love. Thank you very much. Ndiri pa live muchera ndichazokudzai ndichazokudzai kuti 500 yandati muzonotora ndiya maive masiso iri kuida kutowadza kukuvaka kwavo ndichazokudzai. Ngobata icho chimakadai. Video call. Hello. Hi. Video call selfish long. Sorry. Ndatokuona chitongototaura kuti utori pa video. Ndatika kuda ndione Range Rover yari kudriver iyi. Ndaiona kana kasingaiti. Sismeli ndikuenda kubasa. Ndiri ku Canada. Kumanguva ikunoko maybe 10:22. Ndotanga manje in the next 15 minutes. Ndiri kuenda kubasa. Why ndiri kukutsvagai? Ndine problem. Ndine land yandakatenga kuZimbabwe. Okay. Ndisipo ndakatumidzira mari vabereki vangu vakatenga land iyi. Muri kuona Sismeli, ndisipo ndiri kunoko. Vakati anodanana nemurungu pamwe mangwana anomuka zvinhu zvakachinja. Vechite land inu zita rangu nerebrother yangu mwana wamai vangu. Last born kumba kwedu. As time went by, mukomana uyu akutotaura transfamba pake ende ndiri kuvaka ndisakutumira building yacho muone. It's 200 square meters kuChegutu. Arikuramba ari kuti imba iyi ndeyake tinotofanirwa kuita half. Saka lawyer wangu nditatu wekuita nyaya kwamakore uya. Ari kunditi funga ndikuda 3000 kuti tiende
nebrother yako taurira naye. Saka pane vamwe vanhu vanditi imbotora nyaya uendese kuna SIS MELLY vambokubatsira nebrother yako because SIS MELLY vanogadzirisa nyaya. Amene kuti muri kuionawo sei nyaya yangu SIS MELLY. Brother wako wacho anobvuma here dialogue? Land ndiri ndakaitenga almost 30,000 US. Iye zvino zviri pavalue yekuma 80,000. Anobvuma dialogue here brother yako? Ndataura nehama dzese dziri kutaura naye, ari kutotaura zvokuti aiwa ndepangu haatoshanda, anogara kuSouth Africa, ndindomuitira zvese. Vana vake ane vana 2, ndindandiendesa vana kuchikoro, ndindomuitira zvese. But iye zvinezvi tatone 2 years asingataudzane, asingataure neni nenyaya yekuti ari kuti land ndeyake. Because pakangoiswa zita, vabereki vangu vakaita mistake, vari willing kutaura, vakaisa mistake, vakaisa zita rake without me knowing. Saka vabereki vako ngavangoenda, vabereki vako kana vari vakaisa zita vari vakafambira paweek ngaungochinja kapaperwork. Hazviite SIS MELLY dzimba ingochinjwi like that, kungoenda kupaperwork, kuenda kucancel monochinja iye asipo. Nane maloya 2 ndandiri one wekutanga akaitadza, ndikatora tabi yezvinezvi akaita yese paperwork, kuzimura ndikabhadhara ma 20-15,000 kuti ndiclear zita remunhu wandakanga ndakatengera imba from. But zita rebrother yangu riripo, inotonzi fungai Jani, and takawira matikiti. Saka imba here kana kuti stand mwana wamai vangu. Imba here kana kuti stand ndiri kutovaka istand ine 2,000 square meters, but ndakapatenga pane inonzi chimunoiti Boy Sky yanga ine 7. Saka iwe uri kuvakira chii? Uri kuvakira ipaland ine dispute? Ndiri kuita sei? Uri kuvakira ipaland chine dispute? Mwana wamai vangu ndakangoti ndoita sei? Saka murega atore. Saka chimurega atore mwana wamai wako kutomuvakira because land ine dispute. Kana usati land ndeyako uruda land yako, ungasava nguvaka wapfa kutanga wati ora iti uruda zve wati land wona chanoita sei zvasingashandi. Aita sei land iyoyo hapana chaikwanisa kuita. But uri kutovaka manje atone chisimba chekuti ndepangu manje because utomuvakira. Inini ndakangofunga kuti tichagadzirisana semwana wamai vangu. Vana vabereki vangu, mai vangu nababa vangu vachiri vapenyu, vakataura naye haatonzwi. Family yese vanhu vekumba kwedu takazvarwa tiri 6, one brother yedu yakashaika ta 5 years nezvi. Vese vanhu vekumba kwedu vakataura naye akati handidi imba yangu iyoyo, vakaisira zita rangu ipapo. Zvechokwadi makaisira asi vabereki vako vakaisa hostel vakazviitirei? Wai vakaisa zita remwana iyeye? Vakadikisa vamwe vana? Wai vakaisa reiye particular iyeye? Anzi ndiye last born. Nyaya yacho handitoinzwisisi SIS MELLY. Ndiri kuCanada inini, vanhu ava vari kuZimbabwe. Zvinhu zvakaitwa ndisitoripo, ndakatozoti papa enda kutarisa paperwork ownership yangu, ndakuona ine zita rebrother yangu, ndikati ine zita rangu nebrother yangu wai? Mai vangu nababa vangu vakati tangoisa zita yekungoti mangwana pakaitika anything kwauri kuCanada zvikazodai at least brother yako iripo. Ini ndikafunga kuti alright tichataurana nebrother yangu. I didn't see it as a big thing, but as years went by ndarenovheta ndazoita sei and I realized kuti ari kutosiclaima kuti famba pake. I think yakuda kuti muchienda kumakoti chaiko yakuda kuti muchienda kumakoti high court. Iri kutonzi ndofanira kuenda kuhigh court. High court kwachina kuri kunzi kurudiwa 3 tab, ari kuti ari kuda 3,000, handonodipa 3,000 US toenda kuhigh court. It's a clear story. Iwo ndo wakatenga imba, mapaperwork ari kushowa kuti iwo ndo wakatumidzira mari kubva kuCanada. Zvese izvo iye haatoshanda, hana mari, saka inofanira kuti iende kuhigh court. Inini I'm thinking ko maybe pakamboita muna nenge SIS MELLY mombotitaudza ini naye brother yangu ndopa ndabvunza baba kuti anobvuma here dialogue ukati mune 2 years musingataudzani. So handizivi umbonipa namba yake yebrother yako nezita rake ndimbotaura naye. Kana achibvuma tione, kana abvuma then ndokuisa ipo mese totaura tese tiripo kandiona. Kana aramba then high court will be your best shot. And inina even say kuna mai vangu na baba vangu nezo ndakavati alright even 3,000 national iri kudiwa kuhigh court, ndokona kumupa ini nangu mari yachona iyoyo. Pane kuti nditore mari ndipe high court ndipe lawyer ndimupa hangu inini mari iyoyo. Uchangomupa but stand asikuzokudzosera imba asikuzokudzosera. Pate chamwe yo greedy azvitoi ameti vabereki vakabhaisa papa zviitwe zvazvi
vakatokanganisa bereki because vakatosiya vadzvara mudzeru vengu munotourayirana imba iyoyi totaurina tatane 2 years ataure neni munourayirana imba iyoyi endai kuhaikoti alright Smelly but ombotavandipa nhamba dzake nditaure naye kuseri ndizoti ndimuonese kuti kana uchida iwe alright chiitwa buyout nasisi vako sezvo uchida kumupa 3000 mwana wamai vako here shuwa mwana wamai vako yes inasani nambozviona ini ndozviriko ndizvo aizvo kaizvo kutozviona ndozvitoitika zviriko muda kuyaringo Canada imboya kana kucanada muzotuvhakachira ndisire visa ndiuye ndokuisira visa moya kubasa kwangu handimuri kuona wazosvika seko basa pabasa pakwera pahospital pake home mbuya vanga pake home it's a home. All right. It's a independent living home. All right, supported living. All right. Yes, yes, they are all independent. Okay. All right. That's good. Yes. That's good. But for Canada, now it is. Vaskana kuchukira kuda muri Canada. Tipewo zvimari Canada timbo itetena makanadian dollars ai. Timbo matetena makanadian dollars ai. Saka nontisirwa mari munoisirwa mari sene pen. Pa PayPal. PayPal. All right, ndokuisira SIS MELLY. Amarula timbo uchocha. Ndokuisira drink ini namba yenyu ndaipiwa I would say that I know muri kunetsana naye shamwari yangu ndimamo haazi shamwari yangu ndisisi vangu from kumusha ndiye andipa namba kati nezuro wadi wombotaura naSIS MELLY of course ini naSIS MELLY takatadzirana ndisisi vangu ndimamo aiditukireiko mamo aiditukireyo unozvati chifungai unozvati chi mama ane era mushamwari yako mukoma wangu ane era chaiyo era svinu chaiyo ndo yanayo ndakatomuregerera hangu ndikatomusiya hangu achitoita zvaanoda akipa pejapa ndikangoti ndachangobva kubuda mbishi ndikazvinondobudazve ndika ndichingomusiya ndikangomusiya hangu achita zvaanoda kasi akangonyora unozati akatongonyora posti yake ka mundofunga makuseme kuamerica ini handisi kupedi kwake hatisi mafriends handina kuzviona kumanheru kuno because yaiti 9 hours ago haminotine mhaka yei ndiri kungoscrolla kudai ndikuona vakandinyora inizvo kuva koma vari kundinyora apa vangoninyorera kuti vakanga vandifonera ka vati kuna kundai handina namba dzaSIS MELLY ndokumbira kufoni ndibva ndaisopa 3 wekuwo vaina kundai zvikanzi SIS MELLY pane munhu ada kutouya mada kuuya musambe platform handiwana ndikati aiwa kuplatform kwedu munhu akauya chida platform tinokomupa isu platform ndo yakandimakira iyo ndakaramba kuti ndite zvavanoda vakutoya vokondituka indani ndine zvinhu zvanandinazvo kuseri ndakachoti ndichitaka kuti ndichiposta kudaiwo iyo vakutsoguruka asi ndakapiwa kuti zvakanangati madha musadaro zvamuri kuita vakoma kunozouya live dzenyu dzinenge ndakatozostopa imwe live yechitu yakanga ndakaona kuti vanofa nebp kune imwe chitu yanga iriko live hombe chaiyo ndikatozozitopa kuti ngaichirego ndakaona kuti vanotofa nebp ayo makaregererana even iye ndiye akandipa nhamba yenyu nezuro akataura naSIS MELLY pamwe vangakubatsire kana mama ndinoda kutoya mudhuze mangu kukupa nhamba kuti kudii vane voda kutodzoka mudhuze izvo zvotangoti ndakapafungai nhamba so munin'ina wangu ndivo SIS MELLY, I love you. Bye. Totaura. From Canada with love. Information here, brother. Mondisra information ndokuisira mari yedrink. All right, iripo. All right, sharp. Ndatoona all right, sharp. Bye. You too. Mama murozvo kuAmerica kwavo. Hey, SIS MELLY, I have $10 in Zimbabwe. Can I have an Eco Cash number? Thank you, my love. Eko keshozo zvinoita Eco Cash number. Nditokupa namba dzababa ivava veshopu vaya. Ndo dzati kune $10 yava ikoko. Vachangotoerga nditokusendera namba idzodzo dzababa ivavo. Eco Cash nditokupa chete because ndo kuti mari iyo ikwani tichingoenda ndakadangowapa ndichingowapa namba. Imi kana mavatumira chete mundipe basi kuti ndoti maisa $10 iwaya. Kuitira kuti ndiwaudze kune $10 yakauya tongoikakuta yese izvo ndakupa namba iyo. Thank you very much dear kuZimbabwe. Thank you very much. Kwandira aiwa. Vamwe vanozvava michiregai nyaya idzodzo chiregai nyaya idzodzo right guys maita kana kune vamwe vaisa contribution. Thank you very much guys ndandomboconcentrata nevakoma vangu veCanada
vembai hazviitwi zviya guys zvokutumira munhu mari usipo zviya kuti atenge ndingekiri guys hazviitwi zviya onai inyai yadotaurwa apa regai tigozowa kuti bhudha wacho anati kudini regai tigozowa zviri kufamba sei right anzi neni SIS MELLY give me okay thank you very much guys kana maisa munipe basi good vari kuzimbabwe kana mavachimbira munipe mascreenshot ndinozoti kwauya mari dzakati tichitoika kuti tichitosubtracta zviri kutofamba so the one who sent $40 to Katie to Israel wakutumira $40 iye akanga anokweretsa $40 iye kuna Loveness kuti abhadhare Katie kuti Katie anituke andoona so ini ndaizviziva hangu kuti ari kuda kubhadhara Katie ndikabva ndati naKatie iwewe tora mari iwe Katie tora mari iyoyo tora mari because iva ndivakanyora papublic ndinoda kukupa 1000 10,000 hakuna kwainobuda tovaziva ndinondotaura zvakawanda zvangu 10,000 hakuna kwainobva ndobva vainonokweretsa kunani kuna Loveness uko ndoko vakaenda kunokwenda kose kwaye Loveness akaunyora wandikwereta mari chichichichi here kuti ndiningirire kuti ubhadhare munhu kuti patukwe vanhu anomona saka ndizivi kuti vanenge vachisvamisa sei ivo vakoma mama mutange vachisvamisa sei kuAmerica kuAmen aha okay $10 gone thank you very much my love thank you very much kanditosenda kuna baba vaya kuti $10 yauya tinotoita saizvo kusvika zvaita ichi kwamudhara yainda right so tasvika guys regai musikana yasvika chega tichifona timbohwa nyaya asi guys musenda tichanga makupleja tani tasara maminisi mangana apa 5 6 right chiripo hallo kola hello maswera sema ndaswera waswera sei aiwapo ndiri kunzwika aiwa takukunzwa tikukunzwa zvokuti kuri sei ikoko kuno kuripo mama ikoko aiwa tati tauya panapa kuti munarete nyaya yenyu vanhu vakanyatsoteerera zvavo vachinzwa alright saka guys fasten your belts nyaya yakati rebei because ndofanira kuti ndibve panapa at least na 5 to 7 tiswitcha kuenda kuTikTok saka tinenge tiri pano saka fasten your belts guy garai pasi vane midoro torai doro renyu muchitanga kumwa vane mapopcorn torai mapopcorn vari kudya sadza modya because munhu wacho anonareta nyaya anogona kunareta nyaya saka muchanzwa zvisere 100 aiwa unogona iye unogona kunareta nyaya shemu unogona unogona alright handizivi hangu kuti ndotangira pekutanga kungoti hangu ndisazonyanyoredisi so aiwa ngairebe zvayo because kune vakainzwa kuTikTok vashoma handika vashoma vakawanda vari kuno Facebook havana kunzwa toda kuti vanzwe saka ngatangei pekutanga ipapo alright saka even regai nditangire pabackground yangu isusu takazvarwa tiri 4 namai vangu so we recently just found out kuti we thought kuti tanga tiri 3 so we recently found out kuti tiri 4 anyway ndimo nyaya yakazvimirira yega saka ndakura I was raised by a single mother. Mai vangu vaita zvekuya kuno vachibiri but ndiri munhu akakudzwa na single mother then tanga tisina rudo rwege rwakanyanya because mai vangu munhu wekuti I realized now ndamunhu mukuru kuti munhu akaita go through a lot because vaiva munhu aisataura saka rudo taisanyatsokuruona because vaingogara vari munhu she used to keep to herself so ndakurawo mai vangu akazoshayika mai vangu ashayika I was just a troubled child let me put it that way I was just a troubled child because mai vangu akasvika mukufa chemo vasingazivi kuti ndambobatwa chibharo but handina kubatwa chibharo zvezvezve zvekuti moti chino
include penetration. Oh yeah. It was more on the oral side. And zvazvizve munhu anga ari padhuze. Saka inini semunhu wekuti ndakura ndiine sikabva takukudzwa murengi ndandiri munhu ndakura ndichingotengesa. We used to sell mafizits murengi. So I felt kuti no one could believe me panyaya yangu saka handina munhu wandakakwanisa kutaurira. Then fast forward, ndiri munhu akakura ndichingoda kudiwa. I just wanted kungodiwa. Saka zvainditi kana pandakatanga nguva dzekutanga kudanana idzi kungonzi ndinokuda nemunhu ka zvine kakundi handizivi for lack of a better way kuti ndaita kamwe kakugutsikana so kungonzi ndanzile munhu ndokuda, you know. So first ndakauya kuno kuSouth Africa uka ndaita chimarriage changu chenhema chekutanga badaita mwana fine. Then things did not work out because baba mwana wangu wekutanga was also from a background yerejection. Saka angangoriwo munhu wekuti he was just ready to defend himself. So tatasangana vanhu vekuti we are both ready to defend ourselves. Saka hapana ikwanisa kunyatso kuzvidzora because tese tenge takatongobata mapfumo. So fine. Badaona kuti hatingakwanisi kugarisana because zvaitonetsa. Tapedzisira tabatirana mapanga tabayana. It was just toxic. Ndakambotaura panapa kuti taiti kana takurwa taitora mwana toisa mudhishi rere mudhishi remwana wegeza tomisisa pamusoro pefriji tokiyana zvakasimba. So tazongoona tese we had to sit down tikati no panapa tichaurayana then taurayana mwana anozoshaya muchengeti. Saka it's better kuti mumwe nemumwe aende kwake. That's how we separated the town. Then ndaseparata kudiro koba ndasangana bobo mwana wangu ichitu panova pane nyaya ndotora nishana. So then this guy approached me. Zvinhu zvekuti mwoyo unokuudza kuti munhu uyu hapana, but sometimes we just want to force things. So I never liked him from the word-go because I felt kuti he was someone I compass. But that thing yekuti unongoda rudo, he was someone angari persistent. And ndoma days andaiita zvekutengesa. Saka aiwanzokuuya pandaitengesera because I used to do some pop-up shops mumamalls. So aiuya and he will buy my products every time that he comes. So ouya otenga oenda otaura nyaya yake. Sometimes he will buy lunch, this and that. Saka akabvaona kuti ndandiri munhu ane rudo nemwana. Saka dzimwe dzenguva ndaigona kuti ndakumhanya ndinonotora mwana kuti kucrash. Then he'll just be like, okay, it's fine. So akandiperekera crash one day kubvaona pacrash pemwana. Saka sometimes you just call me and just be like, are you running late? Should I keep your son? Wekuti chiwo handiti oenda unopika mwana wangu ingomira diseke kuti tiravesekera moyo hazvisi kuita shuwa maisa mwana mudhishi mogadzika pamusoro pefiji kuti munyatsokuchovha. Kuti munyatsokuchovhana mwana ari pamusoro pefiji mudhishi
mamirenji makaoma. It looks like it's because it's just a series. It's just a series of things that I went through. Which it did it. And the funny thing I'm telling you that when numbers are going to come to Eddie Manokuta. Remember when we must voice it, Makamuswa, Baifa, and Magata, the Virubuta, or a guy Pakuna. So remember when you were on a call, and then you know what, my brother, then they did not understand, because he also, he used to call me my sister, my brother. So it was just violence anyway. Asi mapedzi munofunga sei chaiko. Asi munofunga sei naimisa. Kachiro. Ndichibera kanona riri pamusoro pevhiriji. Kana makagwa mukanowira pavhiriji. Mwana ari pamusoro usati kugeza imagine tichiri pamusoro mwana ari mukati mevhiriji. Do I see? Oh, Bashu. Maybe Gampa. How are you, Gampa? And remember, I'm not moving yeah. So I had an idea, but I said, she comes on the village. No, my days, I did love God. Remember, she put him. Mwana muri kumudzidzisa kugara diti. Amaiva muone room. Ama inside room aye. Saka mwana kuti mugwe mwana ari pabhedha maikwadza mwana because remember pamunogara. Umwe anenge achipa mvura wokudii. Saka kauya neidea ndatarisa firiji yangu inapo ndikaona paine dhishi nemunhu ari mumutsoka pamusoro ipapa pamudhishi. Nozovafonera bebake. You wanted to kill my child. You wanted to kill my child. You are a very wicked person. My sister, you are bad. No. Saka namapedza kugwa maizomudza mwana mudhishi maizodii maizomudza mwana mudhishi mo. Okay, alright, endera kumberi taseka. Takapedza kurwa. So fine. Baba wemwana wangu wechitu, we started going achinotora mwana wangu wetanga kuchikoro. He was just that man wekuti akabva auya zvezvemulike mangu as a father figure. But remember, I told you that I never liked him. I felt that he was too pompous. Because I prefer them very calm. Because I'm someone I know tower. So I didn't want the same energy. Baba wemwana wangu wetanga aisataurisa but anga ari munhu ane hasha. Inini ndaitaurisa ndiine hasha futi at the same time. Saka I wanted someone ari calm. Saka baba wemwana wangu wechituka I felt kuti I don't like this person because he talks too much. So now akabatanga kuita iyela kuti he went through mwana manje. He went through mwana achipa mwana rudo achitadza kuti he's just that present person. So in as much as achitaurisa ane rudo, it's not easy kuwana murume anoaccepta iwewe nemwana wako. That's how I gave him a chance. So tatanga kudanana. Saka panatanga kudanana, you literally do everything. Remember, I told you that I used to do my pop-up shops. Saka pop-up shop per week, ndaibhadhara 3.5. So I used to go twice.
kutanga, I used to go 2 weeks. Saka meaning kuti I needed 27,000. I needed. So he paid for like 3 months dzekupop up. Angari munhu iwewe kuti akanyatsopinda zvezvo zvekunyatso kuzviita baba, and then you go kumashopu otenga zvimayogati zvimachichi. Aiuya akabata zvo zvekutaridza kuti ndibaba vanoziva kuti munhu wangu ane mwana anoda zvakasiyana. So I think I fell in love with that idea, not in. I find, fast forward, inini pandisina futi kuona kuti panapa ndiri kupinda pama1 inauye kuti instead of kuti nini ndimove in kwake iye ndimove in kwavo. Ende mamuvhiro ine aakaitara asi munhu akauya nezibheki akauya nekabheki mona chidiki chopedzisira chachichichepa. So kubva amuva insaka hembe dzedu dzakabva dzatanga kuuya mbijana dzekanga iuya achiita kunga munhu ari kuuya kumaslip over. Then we know it ndopaakatodi ndopaakatogara tagara chese paya. Things seemed okay because he was trying moza munhu ane character yake anombozama kuivanza then zvozotanga kubuda. Saka zvinhu zvakazochinja pandakabata nhumbu. Ndabata nhumbu ndikashaya kuti ndinoita sei, ndoita sei. I was just stressed. Then iye akatomboti no, mwana inini I'm not yet ready, but anyway it's fine. Saka at that time remember kubusiness ainga kwanga kuri kuita mari, and iye time yakamuva in kuzogara nini anga asisa chaite mari. I think I said it kuTikTok kuti aiita zvefraud zveshe. Amena kuti aikona vanhu sei because he was someone wekuti aikona kutaura. So with fraud haumuwane mari every time. Because inini ndaingoudza kuti ini ndinoita zvenjiniyaringi chichi handini zvaingotaurwa, kwaingotaurwa chirungu chakawanda. So when we moved here, inini handauziva kuti munhu asina mari aritotsvaga upe kudi pekurarama. Kwabva ndaita nhumbu chigere chese. Then things just started changing. Wakuona kuti akupinda turafu zvanga zvangochinja. So ndomadays pakanetsa Starlight Spirit, vanhu tichiona vana kufi the singing star. So I used to love zvima-Indian zviya. Then iye aiwanza kuti ndakundogara mumota ndichinoita makalls angu ebasi because main children is paper netv. Vandakangoti no, it's okay. So inini handina kuziva kuti time iyoyo ndopanga pakuchidananwa nemusikana uya ainzi Thelma. So Thelma aitobhilivhiswa kuti hakuna munhu because Thelma could call at any time. Ene munhu aiva mumoti. Saka hapana munhu paaitadza kudaira chifoni. Because aingopinda mumba odya, apedza kudya odzokera mumota. So the first time yandakaona kuti kuna Thelma, ndakabata tablet yake. I'm not someone wekuti I like digging into zvinhu zvevanhu kana zvekupinda mafoni chichii chichaga zvinhu, but it's something moza kana chichauda kubuda, something just pushed me kuti ndibate that tablet. And yanga isina password, and aisatoisa password because aiziva kuti handina basa nayo, because anga aine foni yake
foni mmoja then the tablet mumbai vakachaji kubva ndatobata tablet iya ndabata tablet ndopandakaona mameseji anditi avanhu vari kutochata saka kai makabvunza kuti ko bedhuru kuitei chichi zvikanzi amwashing our car dzanga dziri mameseji emakuseni handiti ndikuona kuti hazvineki sense then kwaku vaifarira zvinhu zviri musical vari true so ivo baba avo vakanga vasenda sonyaya yacho yapresa inonzi kure kure iye so ine ndotoona kutoti inimika ndiri story ndiri kutokanganisa vanhu murelationship handiti then paakapinda mumba kubva ndamutaridza ndikati what's going on handiti kwabva munhu atotanga kuita mukakana munhu asina basa newe anotaura zvaanoda kubva ndangonyarara kubva ndati pamwe kuda ndo zvatinoita chidzimba dzacho fine saka tabva tatangoita tumaproblems twakawandisa mozonaiti ndikada kuenda undogeza zvezvezvo tomboti mwana ari kuchikoro ndabuda mubathroom ndisina kupfeka rememba ndine nhuyo saka ndiine nhombo ndiri munhu wokuti handina kupiwawo chivakashura so pauno the more dumbu karinokura kati mo chivakashure chipindowo mukati you know he would tell me kufesi kwangu kuti zvimwe zvimagarowo zvamunondeyawo nazvo mumba zvinotimira moyo kurai muchingopfeka so he was someone wekuti anga asachakwanisi kudzora mashoko ake anga akungotaura zvaanga akuda zvezvekuti anga akundidzikisira moza waigona kuti ukakotama oti ende ngazvisvibe so it was just now emotional haanongogara andirova munhu iyoyo but aindirova nemashoko zvekurevesa then ndoudzawo bhururu kuti bhururu ndine ndine nhau yakati handiti bhururu ndopakandipa advice yekuenda kupi kunoshandikwa manje chaina unoshandikwa kozi uyu anga ava serious manje film vanga vakuchitopisa rudo zvekurevesa zvekuti manje ka hazvichavanziwe then amwe pacho aitoti akaenda ikoko because I remember I used to do mamwe matransactions ari unnecessary ndogona kuudza kuti kana kuti ndastaka wakuisira munhu mari pakati peusiku uchinzi mota yoda kutowewa zvazodii I later found out kuti dzimwe imwe mari I actually bought a flight ticket yendege yandisana ambokwira ini muupenyu hwangu yaseoma kuti auye kuno fine fast forward tikazotanga kuenda kun'anga manje so ipapapa munhu anga atobuda manje atoenda mari dzake dzanga dzaita ipapo because I remember ini ndopana handisingachakwanisi kuenda kupi kubasa mari dzafatso dzabuda ainzi farai mari dzake dzabuda aendi akandisiya ndisina kana pekutangira ndisina kana chinhu mumba chero preparation ndisina manauta situation yangu yakamira so dabhuru ati anofana mai vandoziva vanobatsira zvechivanhu handi bataenda kuya bhuru wangu ndiyakatobhadhara mari yematare ini ndandisina mari yematare kubva mai vaiita zvaudonga izvozvo vachiti homanivo vangare muno ivo vautanga kuvhuma zvimwe zvacho ndaisazvinzwa ndichingonzi ndibvume kwakubva vanditi inini ndakakugadzirira munhu within 3 days munhu anenge adi au but inini ndinoda whatever kubva ndati inini mari handina
kumba kwangu ndine masofa kunyowa. Because the idea was to since munasipo, I wanted to sell masofa anyway. Kuitira kuti ndikwanise kuti ndimove into a smaller space. Kwakubva ndavati mama ine ndine chii ndine masofa chatogona kuita ndogona kukupai masofa. Masofa aya ndichine marisiti. Masofa aya ndakamatenga 5.5. Imini muchindipo balance. Zvikanzi azviite. Balance chero mukandipa even 2.5. It's fine. Kubva mai vachaiwa ane problem ndiwe. Kwete inini masofa I can take them. Kana uri kudini, kana uri kuda kuti murume wako adzoke. Kwabva ndati alright ganini nofunga. Saka remember munhu wangu anga aine mari. Because paakabuda mumba ndakanyatsoona mari yakanga yakura. Saka ndanyatsoziva kuti ai mari unayo. Because I think we had got 300k at that time. Kubva ndati saka ndikaendesa masofa iye munhu achidzoka tichiwirirana. Ndaye vauya vatora masofa chaenda mangwana acho kubva vanditi nduye makusensei because vaida tsvina yangu makuseni tsvina yekutanga yeye. Apa ndine mimba handamukira runyadziriri chaiko. Ndakananga ndandisina kana mari kachiri yekuti ndikwire taxi. Ndapadura netsoka ndakatosiya mwana wangu munda ndaenda nomusambuya vaya taenda kugomo. Tasvika kugomo tsvina ingabuda because ndaifangwa kuiitira pachidhunduru chakaita kunga chuu. Tasvika kuya tsvina ingabuda vanhu vava kuchitanga kufamba. Pambuya vaya vati ngatichidii ngatichidzokera vanhu vava kufamba hazvidi vanhu vachifamba. Kubva ndati ora vayadzokera then ndasvika kumba ndatsvaka makoi ndasina na mari. Ndaunga ma10 cent bhinzi dzaiva dzichinoita 10 rand. Ndaenda kuSpaza ndabudisa bhuchu rema10 cent ndikati kumukula ndokuda bhinzi. Mukula wangu nditarisa akatoona kuti regedzai mai ava ndingovapa bhinzi. Vakati no, you don't need to pay, you can take the bhinzi. Apa ndandada nechisoda chibicarbonate chidiki chiya ndochinayatsonомama ndabva ndaenda ndanobika bhinzi dziya. Ndabika bhinzi dziya muri kundinzwa mami? Tikukunzwa mheni wangu. Ndabika bhinzi dziya ndatoibva ubva ndakamura dzimwe kuitira kuti mwana agozodya kadzo kwakubva ndadya ndobva ndamaya soda mune dzimwe bhinzi. Kubva ndadya dziya mwana ubva ndamupa dzisina soda. Kubva ndachidya. Remember rofanga kutanga vari kuda dhodhi rekutanga the first one, the first in the morning. Ndakarwadziwa kuti ndiriite zvingaita nokuti remember ndo rekutanga rinodiwa. Apa ndakandanzi ndinyore zvinhu zvese zvandaida papepa. Anditi ndanzi ndinyore zvinhu zvese papepa because it was more the composition because ndakanyora madhafu side. Ndichinyora because ndakaudzwa kuti ndinyore zvese zviri pakati pemwoyo wangu. Saka I remember some of the things that I wrote because
ndandakanyora kuti iwe Thelma bhandarisa nesenemi yake ndikati iwe Thelma ndoda kuti usiyane naFarai. Farai ndiye wangu kusvika iwe Farai kwauri ikoko hana yako ngaimborovera ini pese chero kwauri kuenda ingonzwa kufunga inini zvinhu zvisina musoro ndakatira madhorobhope then fine ndasvika ndakarwadziwa netsvina iyoyo zvekuti chero pandakafamba kuenda kwamai vavo mudumo makanga musisachaiti ndakapedza nekufonera ndikati mama imimi ichitobuda ichi chitosangana kusanga wakangorisunga chaite wakafamba wakarisunga wakaita kurikunga hey uchafa neduzvi naiwe uchikenda doti kunouraya tasvika pachidhunduru chiya ndakaisa bepa riya pachidhunduru because I was meant kuti ndiitire tsvina pamusoro pebepa riya rezvinyora kwauva ndarisa kubva ndariitira kubva varisanganisa netsvina yembwa kubva ndachitora chitanda handiti zvika zvichitanga kupopota handiti uchikurunga saka ndaipopota zvezvo chinyora x ka apaindi x aivawe kunzi ndarapika zvacho zvavari kuita hanzi vaiti kwanzi vari kuita ispeita kuti avo kavairane saka inini ndaibva ndanzika yatotaura kuti ndiri kuda kuti mudini munhuhwira nesetsvina yangu netsvina yembwa iyi ndichitaura tapedza ipapo zvikanzi ai within 3 days unengawo kubva ndatoti apo ndakatoenda kumba ndiine that mamona zvezvekuti you are fulfilled believe kutobelieve before you could say you but zvinhu zvangu zvaitodi zvaitoita kwabva ndasvika kumba ubva ndagara dhere rechi3 kubva munhu atofona zveshe mukati zvangu zvaita ikanzi muri kumba ndakafara ndikasheva ndikageza kasheva ukamayanza kashaving stick ukati kuite clean baba adzoka zvaana sisinotsva ndaeremovazve ndatoshefa hai zvinhu zvatori zvatoita babavaya vasvika vafona ndiri pagedhi uyovhura gedhi ndaenda ndanovhura gedhi ndanovhura gedhi anzi murisei ndati ndiri bhosi nyoro murisei ndikanzi ndiri bhosi uko vaitotaura zvakanaka tapinda mumba zvakanzi inini ndauya kuzotora zvinhu zvangu zvakasara zvakati kuti ndicheme kuti ndisepe kuti ndiite sei handichazivi ndikuti nemwari ndakazvibvura mibvunzo yakawanda ndakamutarira ndikati ndimurove ndimuite sei I had so much anger. I had this disbelief that I thought zvatoita one. Then kwakubva ndatoona kuti panapa zvananya ndichitofungira hazvichabuda. Kwabva ndamuti ndazvinzwa wangu kuti mati muri kuda kudi kushevhera mahara guys. Imagine pawashevha kuita kucheka nereza kushevhera mahara zvakaoma. Ndikati zvamauda kuenda zvino mumba hamuna kana chikafu. Ndoita sezvikanzi shiye musoro inga zvakaoma.
Kuba, like he was just not there. He was just not there emotionally. So putting on it was none of his business. So Pabuela no Burra gate, I was showing my little much. But Uruguay Shinga Uruguay and Usnabudi Sira or marriage farm. It's fine, I understand the Kuturbi. Kwa chef. Ndio kwa wangu ni kuchef ayo. Kwa kuchef hapa. Mama bada. Nani? Kwa ba. Ando vura mot mubuti. Saka nina mubuti ndakakungizira kuti chi? Ndinoda kupiwa chikafu. Ndakunzwa kuti pamwanga aita grocery. Then mubuti muya akabhabudisa matishu ekuklikisa anofamba ari 18. Abudisa matishu zvikanzi ndozvega zvandinazvo. Kuva ndokoneka changa kupopota. Ndikati uruda kuti ndisesere chi? Ndiri kuudza kuti mumba hamuna chikafu. Uri kundipa matishu. Uri kundipa matishu. Uri kuite. You know, saka ndakataka kupopota. Iye akatoona semunhu anga asina chi? Asisina basa neniga. He actually drove off. Ndakangosara ndangoita sebenzi ndiri ndega. Pandatora matisha aya pandapinda mumba. Ndaudza Bhururu kuti Bhururu ndozvaitika zvikanzi hande kwagogo. Hande kwagogo tiri tinonzwa kuti zvaita sei. Kobva tadzokera kwagogo zvikanzi kwagogo handomashandira anoita chii? Anoita mushonga wacho zvatoita so. Zvatoita. Hamira uone. Handiri kutoona pandatoona panapa kuti ndakatobharwa masofa panapa. Ndikati gogo, since zvinhu zvaramba chii? Zvaramba kuita. Chindipai ichiwo 2.5 at least yepamasofa. Handiti. Imwe it's okay. Zvikanzi hai zvapinda mudare mangu hazvibude and we had an agreement. Handiti. Bandangoti it's fine. Vabhururu handiti hai usaneti. Kune vamwe vekuMalawi vandinoziva. Tabva taenda kune vekuMalawi. VekuMalawi vakatosvika kwautsanangurirwa nyaya yangu. Kwautoudzwa kuti munhu yatombona kana mari. Saka vanhu yatombona kana mari zvikanzi aregedza mudi ndimubatsire. Ndikubatsire uye ukwanise kuti munhu wakadzoka. Akarememba ndine nhumbuka. Ukoko kwambuya vaivaya besides zvedhodhi ndine zvimwe zvandakanga ndapiwa zvandakanga nzi ndinoita kumba, zvandaigarira, zvimwe zvandaimwa. So it was just a lot. Then taenda kwavang'anga vekuMalawi manje. VekuMalawi takanzi titenge rizna. Vakumona mushonga kungachama. Ndakabhemeswa mishonga. Handakabhema. Ndabhema paya ndakunzi anofona izvezvi. Andafona. Apa maziso achitsvuka. Ndiri kumweya ndiri kungobhemeswa mushonga uya. Ndo pandakati sekuru ndagara ndine problem yechifuva. Zvandine problem yechifuva mushonga uyo wautondikanganzi zvikanzi iwe chimufonera. Kobva ndamufonera. Ndakashaudzwa zvikanzi uri kudei. Ndakakudza handisi mombe inini inotsvaga. Kana ndichida kungodzoka kumba ndinodzoka. Ndikati bado varisiya ndisina chikafu. Ana zvikanzi
uchine simba yo uchokwanisa kutopona chitara chikafu kuracho twakatogutsa iwe munhu akokota kubva akatapo kubva baba vaivaya vati ndo zvega zvananga ndichidii zvandainchingoda tadobata vhoisi rake saka zvatabata vhoisi rake zvinhu zvake zvichadii achatodii achatodzoka chete handina hangu mari yandayabhadhara ipapo fine ndainaomba ndinongoshandisa zvacho zvandanzi ndishandise zvimwe ndezvaiva zvokugarira zvimwe ndaiti kana ndikapisa mumba zvimwe zvaipisirwa pamakoinika imba yese ndaiita kunga ndizivi maizara chiutsi kuti tima mumba mese kana kuri kukosora ndaikosora kunga ndichafa then kwakunzi apa ndenge ndichabuda kamuchiutsimo kusvika chapera zvinoita handizivi kana panopiswa mheno panonzi mafegwa aipa kuti mumba munobva mangoita that ndozvakaita apa zvinhu zvacho zvaikachidza apa ndainzi ndisabuda pandaona zviya fine hazvina futi kushanda apa ndaimbowana solesi yekuti ndaimboona kachiposta ndoti at least handina kublokwa izvi zvekuti unenge wangoti but at least ako hasati andibloka pamwe pachine chansi yekuti agona kudzoka kumba at least ake akasadzoka ake kumba kuzogara akangouyewo akabhadhara rent akanditengerawo chikafu for now ndakamira kudi kubatsirwa it's okay then munhu haangasiwa kandidate ndombofonera ndakasvika pakufonera seuma ndikamukumbira ruregeri ndikati sha pamwe maybe inini ndakatopinda murelationship yako nekusakuziva ndokumbirawo chii ndokumbirawo muchingondibatsirawo parendi kusvika ndikwanise hangu kungobatsirwa ikati ukarava anoziva ndogona kutsvaga mari ndakangomirira kuti ndibatsirwe ndokumbirawo mungodii muchingondiitirawo purani yekuti ndizokwanisa kuti ndibatsirwe chete zvikanzi hamaga matoneta hamusi matozvinyanya matoneta ndiri bhisi aitaura zvaaida but kana uri musituation unotonyengerera because ndakationa kuti ndakutaura newe semukadzi akafanana newe at least ndandakuona kuti kune wangu uyu kakusina zvichatobuda kobva vatondinzwisisa kozi fara yakazotumira mari yerenti kwabva kwabhadharwa mari yerenti it was 3.5 anditi kubva kwabhadharwa mari yechi yerenti kubva ndatozongotumirwa muiti chi proof of payment kuti rendera yabhadhara bandati at least chikafu ndiri munhu mukuru then kubva ndafonera mwana womombe ndikati sha ini ndikutambudzika hana chikafu nemwana kubva ati I'm coming to take mwana wangu kubva auyawo zveshuwa ukatora mwana wake sana ndasara inini nedumbu rangu manje so ndasara nedumbu rangu sawira vachirongoti no pane hope zvekune imwe vanhu nyange yekumalawu iyoyo ndaisatonzwa zvaaitaura zvachose ndaisatonzwa ndongonzita zvakati ikokoko ndokumwe kwandakazopiwa zvimwe zvekuti ndaigarira
Utsi uchipinda nekuzasi mukuru. I feel this a lot. But apana kuti chakadie chakashanda. Kusvika ndangoti regedzai ndichisiyana nazvo. Apana zvichabuda. Regai ndisiyana nazvo. Nekuti ndatozoona kuti baba vaya vachondibloka. Ndatochibloka paya. Handisina zvandichatooona. Zvakutotadza kutoti munhu akuti chitoita zvelife yake manje. Ai, kubva ndachigara. Things became tough. Ndopandakachiita depression manje apo. I would just scream out of nowhere chero ndichifamba murodhika ndaigona kungobata musoro ndoscreama. Ndandamutonga munhu andinopenga zvetoreresa. Handichazivi zvekuita, handina hama yekufonera, handina munhu wekuti ndingaudzawo nyaya yangu. Handisisina ndachipererwa. I went kuhospital. Ndikanoti kuhospital ndanosvika ndikakumbira ndikati ndokumboti mundioparetewo mundibvisewo mwana uyu. Because I just can't. Then ndauiterera kuhospital. They were like, what's wrong? My psychologist and stuff. And I was just like, I can't keep on having Manawi Mudumbu mouth because it's just a lot happening. But I talk about my doctor. Fast forward. The Kakazo. Ndokandakazotanga kurwadziwa nini. Saka inini handinombogara ndaziva kurwadza kwenhungu. Because mwana wangu wekutanga, it was a scheduled CS and so I never experienced my labor pains. So ndaenda hospital. It's just that you just start being very emotional of some part. So ndaendeswa kuhospital. So ndasingazivi kuti nhumbi yacho inorwadza sei. Saka manesi aita akanditarisa oti apa 5 centimeters. Yobva yanzi no nadzoka yapa 2 centimeters. So it was just a lot. Then pochozombonzi no, there is no progress. There was just a whole lot. Zvaiitika ipapo. But ndachombodzorerwa kumba. Ndadzoka kumba. Shamwari yangu iyaya ati no, ameno pane zvainzi, I don't know, zvinonzi zvitutu zvinobuda murutishi zviya. Zvikanzi unofanirwa kuzvijamba here chichienda zvijambiswa. Fine. Hapana, vamwe vanditi hanzi kwaitora paPSV womira padhoo zvidiyo. Nothing worked. So I had prolonged labor pains. That's already was hospital. There was no progress. I was getting weak. Andisisina manje simba ndopakazonzi nemadhokta pavakauya ndopakanzi fetal distress, something like that. We need to do an emergency. Yes. Koba ndamanyiswa kutheatre. Ndaenda kutheatre ndaparitwa mwana abuda. So kubuda kwakaita mwana, kuti kana mwana ari muchecho changanitarisa ka
mwana anenge mune mchida kuita zvekuzama kufananidza but pandakatariswa mwana the only thing that I could see was Farah. And my doctors at him said, oh wow, it's a boy, one God is here. Then I was just like, the only thing that I said was like, Naripa Shimushinse. And this year, which why Mother Bundir was so smoke a mandipa, one ane face yakafanana ni enemy yangu. Why mwana achaga je kufana kudai anga afanana nini, at least I won't be reminded of Baba. I was given mwana. So I guess vana vanu sensa image ndaisa muda mwana. It was hard for me to ndibate mwana. It was very hard. So ndaenda kuwati, ndasvika kuwati, mwana aichema ende mukaka wangu aisabuda. Ende with mwana wangu wekutanga ndasina breastfeeder because baba wake paona kuti ndaisa producer enough milk baba vangu kuti no we doing bottom. So now I didn't want consequences sick. Saka mwana uyu whether mukaka waibuda kana kuti waisabuda, I didn't want anything to do with this child. I didn't want, and the manesi would try and force me kuti ndiyamuse mwana. But I just felt kuti kubata kwandaita mwana wangu, I just felt like I would strangle mwana because mwana was just baba wake. So mwana ingochema, manesi sometimes aibva amutora opedza vobva vamupa bhodhoro mwana. Then so I'll actually be okay with that. So the following day I now had a visitor. Visitor, he was friend ye cousin yangu, akachimuone cousin yangu kuti aenda unomuona chichi paya. Abauya ne-ultrasound. Saka I remember mwana ainyanyochemba. And inini I didn't want that. Ngoba ndatora ultrasound ye kuba ndapa mwana ultrasound. Zviro kuchazofunga kuti mwana zvizviya zvine chikonzero pavanenge vachiti mwana apiwe masolids ari muviri. Mwana akagomera. And inini, honestly speaking, I didn't care kugomera kumwana. I didn't care. I was just like in my heart, because I never wanted anything to do with this child. So manesi akatanga kubvunza kuti kuchii chaitika chichi kosi mwana akaugumira. Kwabva ndazvazo ndikati no, but I told you kuti mwana mukaka usikubuda. And inini operation irundwadza. And I wanted to skip. Saka mwana ndamupa ndamupa ultrasound. Kubva ndatanga ushaudwa, but ndati no, even mwana wacho you can actually take him. I actually don't want anything to do nemwana wangu. Kubva ndashedzerwa psychologist and whatever, vakataura neni. My mfundisi wangu was the only person that I could rely on. Vakaponerwa vavo vakataura neni. Alright, mama, fine. Ndiri kuti chatoba rasvika ukandaita ndauya kuba. Because mwana ndamubatsirwa 23 December. Mwana ndamubatsirwa 23 December.
I was in hospital 24, 25, 26, 27, 28, 29, because Shaka was 20 years ago, some hospital. It was now year depression because they wanted to monitor. Kubanda zobulira. Ndabulitswa. Then I had a dream. And so, operation was, but I didn't want to kurarapa mbiti. Nekuti ndaizotipa bathroom area. I didn't have anyone. I consulted with the assistant. Banda kana ndakurara pasi ndatosvika ndikati akuna mama ari ikuna mama ndokumbura mungu ndiwaridzira machira pasi then I will sleep nemwana pasi. Shamwari yangu iya yakanga nditengera emabhodhoro emukaka nemukaka kubva vana mama vanditengera ivi nemukaka wemwana kubva ndatoti achisema ndigadzirira vavatoisa mukaka mumawo mabottles kwabva ndarara saka ndarara it was the close of a night tanga woti chichataura kupinda mune rimwe gore handiti then ndobva uwicherera saka I had a dream ndomusha kwedu ndichibayiwa iso ndaitandaniswa saka pakutandaniswa pandaitwa varume ava ndabva ndikati pomurondura iri ndichangobatsirwa mwana musandiurayi ndine mwana mucheche then mumwe wacho kubva anibaya pasite peoperation saka ndakabva ndatogondika saka pandakabayiwa in the dream ndopaipopwa macrackers aya ekuti happy new year saka zvakabva zvaita kunga shoko abva zvaita kunga shoko kubva ndato saka from there ndakatonzwa kuti ndabayiwa ndakabva ndatotadza chero kudii ndabva ndatotadza chero kuita anything vandotadza chero kuti ndichabata mwana apa remember I told you kuti mwana wangu angati mwana ainetsa in the sense yekuti vana they sense energy kuti kana paungati handisudiwa I don't know how to explain that but mwana wangu aichema mwana wangu akachema kuti ndikwanise kumupa mukaka ndichakwanise kuti ndimuchinje pamba chero ndaitoitazva kuti mwana azvinesa but kuti ndimuchinje handichakwanisi chero kumupa can't do anything saka lucky ndo ndaisakile bhadla then shamwari yangu aiti panouya makusinongotora makisi museri pedo saka that same morning because ndiaindiigira chikafu I didn't have so that same morning akanga wana this job then she decided to come very early kumba kwangu kubva atosvika akati ndatokuigira ma-leftovers amadeko ndodainawo basa aone handichatogoni chero kutaura mwana akachimwa kusvika anyara handichagone kutaura handichagone kuita anything then she had to call mindfulness kubva vavati vakuuya then kwabva kwanzi tofonera iambulance ngaende kupi ngaende kuchipatara saka ndasvika kuchipatara ndasvika I didn't even know zvaiitika okay I could see zvaiitika but handisachagoni kutaura because I didn't have the strength to utter even a word. It was just that bad. So ndakasvika kubva
ndabayiwa ma-injections ndaitwa madrips ndaitwa zvese so ndakangosvike ndichiiswa pa-emergency bed ndasvamiswa pa-that emergency bed then during I think it was visiting time because remember ndakandabayiwa ma-injections ndakandambokwanisa kuti ndirare ndopananzwa vanhu vachiti siyakulanda siyahamba nawe eMpumalanga selungashluphi endleleni siyokubeka khona ekhaya. I don't know where and how I got my voice back because I screamed ndikati Jesu ndine mwana muchechi, Jesu ina handibvi kuMpumalanga, ndinonoriga Mpumalanga kuti zvaita sei, ndinobva kuZimbabwe. You know, I just had this shock yekuti chero vanhu vese vakavhurura, even vacho vanga vauya kuzotora mweya wehama yavo anga ashayika ipapo. Ndikati ndobva kuZimbabwe Mwari, oraiti Mwari, mwana wacho ndaakumuda, musanditora. It was just that bad. Ndo mai vanga vari pasaiti pangu, I think paine bedi pakati pete nechi3 ndo pavakati no, hakusi kurehwa iwewe mwanangu, kuri kurehwa pane munhu akachekaiwo usati waudzwa ipapo. Kubva vati ndo pandakaita a bit of relief, kwabva ndafonera maifundisi wangu ndikati mama, we need to pray. There's just a spirit of death mama ndinopa. Then my song was very calm. She was just like, nothing is going to happen, let's pray. So pakazoya madoctors ndopakanditi waita problem ema-intestines, ablocker, something like that. So that we will need to operate. So I had to call Mama Mama, I can't go for another operation. Mama, Mama, I had a dream with Shibai. This cannot be something chiri wikerera. This is very spiritual. So Mama, we need to pray. So then I had to ask my doctor for my suppositories. Then my doctor said, no, they won't work at this stage. We just need to operate. Then we started praying. Kuba mama ndavakumbira kuti mama ndivigireiwo masuppositories. Then she bought a pen. Then I started praying. Ndichiisa masuppositories aya. Ndoti Mwari, ndiri kutaura ipapo parakabhlokera. Ndiro ringari kumbinda raJesu. You know, if I've ever prayed, I prayed it. I cannot afford to go for another operation. So we started praying. When I mentioned this, they will intercede on my behalf. I will be praying. So my doctors, they will come, they'll be like, no, we need to operate. And I'll just be like, ndokumbira mundipewo chi? Mundipewo mukana. Ndotombonyepa kuna doctor kuti but doctor nasi ndasura. Doctor, but that's a sign kuti zvapadzisi. Doctor, we need to operate. Otherwise, we are actually wasting time. I started praying.
to cut the long story short, ndopa ndakazokwanisa kuita number 2 yangu 5. Ndazochibuda muhospital muya. To me, that was a huge testimony because I was putting slowly. That's okay. Yes, it was, yeah, expired. This was actually the last month I did hear it. Ndopa ndakandisina manje kuita. Ndaukumbira nankirire shamwari yangu yaikuti ana ichikumbira kuti pekugara, because remember renti yangu ya expire and landlord asikana kutombozvida anotonzidzinga kwabva landlord kwabva shamwari yangu ati ini kumba kwangu takawanda saka I can't accommodate you. I can only give you 4 days I've been doing. So pana baba variparirana nemwana wangu muhombe. Vachiparirana nemwana wangu muhombe ndopa vakandiona vakati no, he actually came kumba vakati ndanete ndisingakuonei. So ndati ndiuye ndizokucheka kuti alibhebha ndavatsanangurira nyaya yangu. So no, the only thing that I can do, I can give you accommodation. Moendesa zviri kustorage because ndove blambi ombe ndove blambi vesi blambi zombe ivavo mama kana weekend kana ndiri kutora time yakawanda muviri uzo we can always do a party 2. Yeah, I think tichazoita party 2 because tine game tinoona kuda kutamba game paTikTok manje ina 7 saka tafunga kuti tazodelay tise panya ikompa pa tafunga kuti tinge yapera, so we can always go kusvika party 1 and then we have party 2. Vakuti mwana ane nyaya yakareba kuti munotozochema kumberuko mambo tanga mchiseka, it's just that time manje because 7 zatove 20 tukapasana 20 minutes 7 zichai, saka maybe ndongotomupa 5 minutes yoita party 1 tozodzoka ku party 2. Alright. Saka kova ndagara nababa wangu. Baba vaya vaisachirwa chemana. Baba vaindirara every night. Vaitenga mapamba emwana vaita zvisebatini. Havaindiita kwete zvekumbofungidzira. Every night. So every night vanga vasina zuva rimana. So it was just a lot. Then I called baba emwana ndamutonera zvinhu zvakandiomera. Can you at least try and just buy zvinhu zvemwana? Then kana watingo zvinhu zvemwana ndikwanisewo kungobatsirika because my living conditions zangu are very bad. Zvikazvisada undinetsa iro ndiri kutochema hama yangu friend yangu yashaika. I don't want to get involved nenyaya dzangu. Mama ndakatsvaga makoiri mubaba baba ivavo. Apa ndaisatoziva kuti ari kupi. Ndaisatoziva kuti ari kupi. Mai vaavonsparira vepaigara mutichi muti vake ngavavandiudza zvikanzi atoripo ari pabvudzi vake panouya. Apana ndakaona mwana wangu was a big baby. Ndapinda mutaxi pandasvika saka kumwe kwacho kwandaibve ndaifangozodzika ndokwira imwe taxi saka mari handisina. Only had enough to go nekudzoka. Ndobva
kubva ndafamba netsoka saka ndakafamba I think zvekuma hour over an hour kwabva ndasvika ndagara pasi pemuti because ndakaona kuti ndakasvika ndichifemereka vanhu vanofungidzira kuti ndauya kuzorwa, so I had to stay under that tree so that I can just catch a breath. Ndazosvika ndapinda ndatomwana ari pako kubva ndamirwa pedzepo ndikati ndati ndiuye physically kuti udii kuti uone situation yangu pamunidi kana ndichitaura pafoni you will not understand. You will not understand kuti situation yakamira sei. I'm going through a lot. I can't. It's even hard kuti ndipe mwana rudo. And it's even hard for me kuti ndiprovide mwana. So the least you can do is to just provide it for one. At this juncture, and this kukumbira rudo gwekuti riri gwekuti undile. I just want you to build your child's life. Just provide for him for now. You know the moment I get back on my feet, I'll be able to provide. Kwabva kana wapedza kundinyanga zotura chinhu chako woenda, I got very angry. Ndoka ndakasiya mwana kubva ndafamba kubva ndaenda kugeti. Saka ndasvika kugeti zvikanzi kana wapedza kupenga uyo wotura chinhu chako. Saka ndakadzoka ndiine hasha. Saka when I came back, he actually thought I'm coming to get one. Ndakasvika kubva nehasha kubva ndakurura mwana wangu. Ndamukurura hembe dzese ndakamusiya aine pamba chete. Kubva ndatora zvigubhu rimwe vanarube ndandatengerwa neshamwari yangu akatenga zvimanuku zvizvo. Kubva ndati kumwana wabvudza kuti ndipe kapu. Kubva ndadurura mukaka wangu wari muzvigubhu. Kubva ndatora zvigubhu zvangu. Kubva ndabuda. Vandauya kumba, baba vaerai, remember with the history depression here, vakaona ndisina mwana. Saka he actually thought kuti pamwe ndauraya mwana. Kwabva vati mwana waisa kupi, ndakutoendeswa mapurisa ndikati mwana ari kwabobo wake. Then saka mumwe moyo waiti ndiende ndinotora mwana. Then mai vaiva vekundidzwa kuti Farai aripo. Vakabva varekota mukadzi wabvudzi wacho achitaura nani, achitaura naFarai achiti ini bamunini musambomufonera chengedzo, anopenga ini. Anouya achizotora mwana wake, imimi rambai makachila. Hapana zvaanomboita, hapana mukadzi anogara usiya mwana wake. Anotozomutora, imimi musatombo. I don't buy his story, handiti. Then Farai uya anongofona. Saka pandakanzwa that audio ndakabva ndavabloka vese. Ndakabva ndabloka iye Farai kubva ndagara 1 week ndisangana kufona or anything. Then mai guru vaiva ndonya kuzochindiffonera kwakuti mainini varume vagara vanonetsa kudai matongoya matora henyu mwana wenyu nokuti mwana wenyu ndiye angatosafa. Saka with that anger vandati mune utsinye. Kana mwana achisafa ngaasafe ari kumba kwavo. I am not going to come and take mwana iyi. I've been through a lot. Nekuti mangwana ndikanzi ndauraya mwana akuzotariswe kuti I've been dealing with a lot, so I'm not coming to fetch mwana iyi and ndinotaura zvinhu zvakawanda because I also didn't want kuti vazive kuti ndine record yavo vachitaura. So it was just a lot. Then fast forward, kuzotoka kwakazoita mwana, I told him kuti ngaatenge zvinhu zvemwana wake at least 6 months to a year, so that hatinetsani. Then he bought everything. That's how I started staying nevana vangu. Kwabva ndazowana basa. Ndawana basa ndatanga kushanda. Then came COVID. Then that's when I met my cousin. And wakazobatsira. So my life was now taking shape.
akauya akaziri kwa baba vaivaenda ndakazi ngenda apa ndaenda kwatete vemwana wangu muhombe because ndakanga ndisisina mutoroka. Then kwabva mwana paakadzoka iye baba wake vakazobhadhara rekuti he paid rent ye6 months. Kubva ndanotora zvinhu zvangu pandagara nevana. Then when I met my brother, life just started taking shape. Kubva vatonitsvagira munhu anga ari kundibatsira nevana. So my brother was someone that used to just say good. I think since your brother wako iri ifti imwe part yoyo a very emotional part, let's maybe tobva tangogumira pano tikana takucontent ngoza takagumira papati yekuti how you met your brother and what happened and zvakazoitika zvimwe zvese zvazvi kumberi vanhu vasitangira kunzwa ipapo. So yeah, mwana wedu wepano uyu guys, this is just part 1 of the story, right? Ndikutarisa time because atizodi kuita kunge vanhu vakagadzira maflyer avo, they've been advertising and ndataura time kuti 7 dzakutochaya and then ndobva tisa delay tisanonoka. So mwanangu chenge with Sisonge tiri pamwe tinotaura kuseri right now rikatimbo part 2 ichauya akudzani ndichane part 2. I'll try to bring it that Thursday. Aitataura yaya ndikuita live ye zvichemo then topesirane yake anenge abva kubasa topesirane yake on Thursday. That's the only day randenge tore only time Thursday, otherwise pamwe pesa apa pakachaya pakatochuka andimaona pamwe pese pakachuka. Alright, so I boma nangu, thanks very much. Part 2 coming to Batana. So playing from SIS MELLY's S25 Ultra. Actually, any part 2 guys, and it's nango kata because that's going 10 minutes. That's going 10 minutes. The kuti varikuya vachiuya. So yeah, do patali. So guys, next Thursday part 2 saka ndakudropa guys takuenda ku TikTok and taku dropa let's go ku TikTok.